Mana musina kakuya kwakaungana vamwe kunge pamwarwari. Siye ndopengera ndoita kubasa rokuya kuzvimafunction zvokupengezvo. Wazopenga nhasi. Pakatsara nyaya usapota mwedi waiti chi? Kusapota chi? Mucharohwa namagi menyenye. Toroverwei. Iyo yekuti nhasi anokuti usatenge mushopa yakati tenga yakati wotera. Uye anokudza kuti ngatitesonga uchingotera uchafira nyaya kuda kudza mudungu yoyo. Shamwari, ina ndakana mosha 1 yandapara. Nangwe nani kanogara ndisapota vamwe wedu. Kusapota chiko. Ndozvandikutaura kezvozvo uri kubenefita chiko right. Unobenefite. Vari kungokulead ndo anobenefita impovho musara muchitambura. Zvisizo kuti dzinyaya dzejealousy. Rei jealousy ndandoda. Unaka mabenefits acho. Shamwari, vangouya. Ndobva vangoti munhu wese Zambia. Kuchena. Unonzwisa tsitsi ufunga komaki. Samudzwa kuti Zambia ndo rauswera chiroerwa nezveti. Kana tandiri mushedi. Besides, andizvo zvega. Ona grocery. Mafuta, mukaka, chingwa, sugar. Kagrocery kangu katobho. Dewo yotobhonera koso. Naro ndichizvidi. Saka ronzo kuti magi yoruda kutosapota iwo machild marriages kuti mudhara ane 93 years nekamwana kane 15 years. Murume kuti aseko chisapota child marriage. Anzo. Plus unozviziva wewe kuti pachivanhu chedu chakakosha kuti mwana sikana aroro. Uye aroroko. Mauda kutanga kunetsa futi. Utano wababa munouziva here? Utano hwawo nenaso. Akadzi 3 runzo. Vakaramba murume yeye. Plus 2 vari muguva vakatofa. Pandikutaura newe zvose. Unoziva kuti chakauraya chi? Aya mawaza wakutaura history dzanitombodziziva. Adzina kana basa. The main important thing kuti mwana uyu ndiye mukadzi wemunhu. Ndiye atotonyanga izvozvo. Muchivenga progress dzavamwe kudai izvo. Kuvenga progress yekuti asiye kwacho. Ndatomboda kuya kuzozvibvoronga nemapusa kuti munyatsonotanda kumira musha. Alright. Dai wanga wauya alright. Wasungisa murume. Akateta seka mwana kane mimba dzake. Kuita sekwe. Anongomira kamwana ozvarwa mwana oenda pamaintenance. Iye odzokera kuchikoro. Chikuru ndechekuti mwana adzidza aende kuchikoro. Omeka madecisions ake iye. Kwete kumanikidzira kwamuri kuita. Alright. Iwe uri kutotaura zvako zvouya ane 15 atombororwa. Kuda kuti aregedze. Opesa chasa akanzika gamuwe paraini repaseruri. 13 years mwana akungopesuka chidana norume wacho. Ende varume vacho munonzima vato ana mugara dzakamirira chaivo kuti uendese mwana kuchechi ariko mapasta maprofeti madhikoni anenge akavhura maziso kuda kuti torera vana vedu vavo kuchikoro hedzina rawo dzatakuunzira kudzimba chaiko ari kwana baba anenge avhura maziso kudai kuda kuti bhinyira vanhu toita wekuita sei nai kamwe ini mibvunzo yako yawa kundibvunza ega handitombozivi kana ndotaura zvitichi amen fungiro yako kukunogara ipapapa ndichingoombera maoko waparticipate aka pachild marriage kuti unogara ikoko watosapota child marriage zvinotosungisa ichild marriage herewo kana munhu akuziva murume achiri child ndokutosapota kwacho ikoko imimi ndimuri kusapota kuti zvirambe zvichingoitika wadzwa nani neni ini ndinoda kutonovaudza ine ndoda kuti tangai namagi anoda zvinhu anengoda magrosari kusapota zvinhu zvisina nebasa resu ndikutokusungisa Aritaure